Hello people, hello people, hello people, hello people, and welcome back again Pazim Reality ITV. Pachivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chamunobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Zimbabwe inyika ine vanhu vashoma, but zvinhu zvinoitika imomo zvinosangana nevanhu zvakawanda. Guys, kana tichiita mavhidhiyo atinawo aya guy, kune mumwe angona kuti mafanizi kusvika musi unosangana nedambudziko ndopanozorealize kuti nyaya dzayo dzinomboenda nadj Sparks dzedze haisingori nyaya yecontent chete, pane kunogona kuwanika ruponeso, unogona kuonawo nekuziva dzimwe nzvimbo dzaunokwanisa kuwana ruponeso. Nyaya panapa inyaya yamudhara muri kuona rapa, mudhara rapa vanga vakastroka ende zvasvinamira zvakanaka. Sada kuti munyatsonzwe zvakaitika, it's something chiri very kana kuti mane mwoyo zvako unogona kubatikana, so touching because unonyatsa kuti munhu aikurwadziwa, and I don't think kuti musharuka wakaita saava vangaya kuzoita mabhidhiri kati vangaya kuzofeka wachinakidzwa achiita se even wakacheka the voice vanga vachibudisa ipapo, unonyatsaona kuti hey zvina zvamira zvakanaka. Saka ndichaplaya this video muone zvinga zvichiitika ikoko so that munokwanisa kuva nepicture kuona kuti zviwa haasi mafanis man ezvinenge zvichiitika. Ndigasaka ndiwapule so that munonyatsonzwisisa nyaya yacho inenge iri panapa. Right? Tell me, Mama, which side has got a stroke on this man? Who left? Right, kuda vasingazivi avanonzi prophet kuda kwashe Jose vadzose pascreen mukose kuyatsvaona. Vanonzi prophet kuda kwashe Jose, young and bad, vane 26 years, vanopindira manzvimbo yeCity Sports Center. Saka we are all invited. Side has got a stroke on this man? Who left side? Wakastroka last time na March. Ndopa watu admitwa kuparenyatwa wakagara 1 week ndopa wazobuda saka papa wanobuda zvakanaka varamba vachingorwara kusvika sinamuna kuchipatara futi ndopa vazonzi vane cancer iri kuright side, saka pairi pacho hapaite kuti paoperate. So last week yese yakapewa muchipatara wakaita 10 days wakaadmitwa wakazobuda musi wechipiri kubva muchipatara. So apa tafanira kuenda musi wa20 kunobhuka kuti anzi wabatwa inonzi brongo, wada kuti vatore mvura yepamusoro pemapapu kuti vaone kuti cancer. All right, thank you so much. Yes, as you can see here, our father is paralyzed So and has got cancer. Baba, ndokunamatira mupore. All right. Muri kurwadziwa here? Oh my God. He is in pain. Muri kurwadziwa? He is saying, I'm in pain. Munotendera kuti Jesu anoporesa? And he's saying that I believe that God can heal me. Itai ishe Jesu. Itai kuti ishe Jesu. Ndisunungura iwo. Ndarwadziwa. Dai mandiporesawo. Kubva nhasi. Iye marwadzo. Ibva. Stroke. Ibva. Thank you, Jesus. Right, ukanyatsoona vhidhiyo ikai unonyatsoona kuti zvoshuwa vanhu vari kutambudzika, vanhu vari kurwadziwa, ende murume uyo ari kurwadziwa haasi mafanis. Unonyatsoona kuti haasi mafanis aya guys. Thank you, Jesus. Oh my Jesus. Jesus. Cancer. He is paralyzed, the left side. This He has side. got cancer. Was diagnosed of cancer for 1 month now, man of God. Oh my God. There's a pain, right? I see he's crying there when I touched him like this. Matikudini. Mwiri wavo wapera saka wakarara kwakaripa unorwadziwa bhozi nyama dzisi haadzapera. People of God, if he's wearing, I want people to see. Sure he's wearing. Please. Ngatitarisei Can you see this? ashungurudzika neurwere nehosha. Can you see this? He is in pain. Look. Mamunzu yemudhara ipa abatwa so abva tanga kutochema. You see this?
The size of the leg has become so small like this. kumborawo ratosvika pakuva diki. But when you touch like this, you feel the size, and they're saying it's got cancer and all these things, paralyzed in this left side. And man of God, they are saying where the cancer is, they cannot operate. Where is the cancer? paku right side yakuri kunza apa kwanisi pairi pashi apa operating. Sekuru, by the name of Jesus Christ, I take pain from your body. Say, I take pain from your body. By They are the name saying of they cannot Jesus. operate. Tinokunamatira isekuru muzita raJesu porai. Vanas tinonamatira marwadzo, stroke ngaitize, cancer disappear. We serve a living God. In Jesus' name. In Jesus' name. Clap your hands for Jesus. In Jesus' name. Thank you, Jesus. We pray, amen. Glory be to Jesus. Hakuna matirai, andika? Masunungurwa. All right. This one is a good. All right. Mapora isikwa kupanasi. Now tomorrow change ya muviri menyu. Rakanaka. Help him to stand. As you all know, tens and tens of people came here with cancer and received their healing. Just watch. Good. Just watch. Just watch. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Oh, Jesus. Glory to Jesus. Hakuna matirai pora ndio. Kurara dirare. Vanasma kunorara sekuru. All right. Jesus has healed you. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Asione pfungwa dzako iwe ukuthi pakuti kwamafanizi la. Pakuti kwamafanizi sekuona kwako iwe tingati mafanisa. Kuona sikatende zveshuwa. Ukona chita ya mafanizo shuwa utende zveshuwa. Jesus. Itaizwa manga msingagone zvese. Itaizwa manga msingagone zvese sekuru. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. You can celebrate Jesus. Look at him. He can walk. Glory to Jesus, glory to Jesus. Oh, glory be to Jesus. As you can see, our Father is crying. Please, media, don't do unjust here. People wants to see these people. People wants to see this family. Baba is crying with joy. Tears of joy. See the lady. And Mama is saying, I am a shocked man of God. I am shocked. Nezvandiri kuona zvaitika pano. Hanzi baba vangu vasikakwanisi kana kumuka vari vega munhu waMwari. It's a miracle. Ndiyo unonzi munana church let us celebrate the King of Glory. Thank you. Thank you so much. We want people to see these people. Now, Sekuru, Mapores, Wandika? Andapora. This oga? Andapora. He is saying, I am healed. I am healed. Side rangarine stroke nderi. Right. Rishan Satan. Tesa ngari sika gone. Did he say? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Church, you can celebrate Jesus better. Vanas takuna matirai sekuru. Shindai munoone zvaitwa naMwari. Shakanaka. Mwari vakusunungurai nezita raJesu. Nitenda.
He came here, begged Zvibaba izvi. Zvibaba. Saka zvinhu zviri kuitika kupi izvi guys? Ichi chinotinakidza about the whole story about prophet kuda kwashe Jose ndechekuti havabhadharise. It's for free. Saka uchingone problem yawinayo. Sometimes zvingori bho kuti uye. It's good kuti ungobatike then unamatire woenda zvako. You never know. Chinongodiwa apa ifaith abozi wakazoya usina faith. Wakazoya usina faith manje hapana zvinofamba. Saka chinongodiwa ifaith. Uya nefaith yako uchitenda kuti no Mwari vanoporesa. Bozi havasi prophet kuda kwashe Jose vakukuporesa ndi Mwari. Saka faith yako iwewe unofanira kungotenda kuti ndaporeswa naMwari. Ende Mwari vanoporesa. I think tese tinozviziva. Wakaona usingazivi izvi kuti Mwari vanoporesa, then you have a very big problem. So chanongodiwa kuuya uchitenda kuti Mwari vanondiporesa, then unoreceive your healing. Then ungotendawo kuti Mwari vari kushandisa muranda wavo prophet kuda kwashe Jose. Saka sezvikuitika kupi izvi? Zvikuitika kunzvimbo yeCity Sports Center. Saka you're all invited guys kuti mumbouya ma1-on-1, it's for free. Unongoya muchiwaona anytime vanongobatika. Thanks for watching, thanks for supporting. Don't forget to follow us on Facebook page yedu yakanzi DJ Sparks ZW. Obva watifollow kachingoti uri kuYouTube page yedu yakanzi Zim Reality ITV. Unongosiya subscribe. But before usati wafollow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Saishi namuponesi upenyu hwako. Tsvaga Jesu achawanika. Zvinokubatsira izvozvo. Then imwe nyaya ndisati ndaenda zvangu. As you can see kuti iyo inonzi Absolute Wetlands inoita zvekudrilla mabore. So guys mugona kuibata then inachida kudrilla mabore yenyu. Munongaudzwa kuti kubva kuna DJ Sparks vanenge discount kavanokubvisirai mawabata inonzi Absolute Wetlands inoita bore drilling and installation. Saka munongowabata then namba dzavo ndo dzikubuda pazasapo idzo. As you can see ndo namba dzavo dzikubuda dzikufamba pazasapo. Munongowabata then mokwasa kuona kuti mungashandidzane sei. Saka with that I am out.